Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZerare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchigozvionera panapa paHarare uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Saka ngatigarei tisubscribe nekulike this video zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kune hama neshamwari. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe manews updates panapa tinoyanawo tikamabatanidza asi muwiro watinoyanawo tikamabatanidza manews updates panapa isame story inyaya 1 yandabatanidza muzuva ranhasi. Ndichaisara nhingi tobva tapedza maupdates edu. Saka ndatisubscribei maererano nezita raProfeti Emmanuel Makandiwa. MuZimbabwe muri kupisa after Prophet Emmanuel Makandiwa vaisa challenge iri komusi weSunday yekuti vachaisa chinhu chavachaisa muhomwe. Kana ini ndiri Prophet Hatirari ndakafimbira kuti munei unobva wapiwa 1 million. Wese muprofita yese ng'anga yakanofembera ikoko inobva inopiwa 1 million. Ndo challenge yavakaisa. Vadika ndoda kuti titaura zvanofuka comment section. Ndine video ragodobori uyo abuda achiti zvamburi kutaura zvidiki kana mimi muri kuti makanyanya handi yekupari tinoita challenge yedu ikoko yekumutsa vanhu vari pamadrip yekufambisa zvirema. Ari kuchallenge Prophet Emmanuel Makandiwa. Ndatione this video. Prophet Makandiwa, I challenge you. Ini ndinonzi Tate Guru Meshkai vane nharo nezvine nharo. Asi challenge yangu haipo pa kuona chiri muhomwe menyu munhu waMwari. Challenge yangu iri pakuti tinosangana ngoma huru. Kana tasangana ngoma huru imopuwa enyu 12 mapenzi ini ndopuwa angu 12 mapenzi. Toona achaporesa nhamba yakakura ipapo. Kwete zvekuti unozopora mangwana. Vanopora ipapo vachienda kumba. Toonekwa shwa kuti njere dzemunhu dzaright. Ipapo 12 ndo challenge yandinayo. Tabva ipapo toenda parirenyatwa kuchipatara. Tosvika topuwa 12 varwere. Toona kuti imi muchaporesa vangani nichaporesa vangani. Kwete zvima challenge zvinhu zvakapusa izvo. Makora anoona chiri muhomwe menyu. Saka musaite zvima challenge zvisina basa. Itai challenge chaichayo muzvipatara. Ndo matoda kuona simba renyu varume kana muchiti makatumwa. Kana makatumwa varume simba renyu ngarionekwe muzvipatara. Simba renyu ngarionekwe Jairos jiri. Ndo kwatiri kuda kuona simba renyu. Hatichadi zvekutambwa nesu senyika. Ndini Tate Guru Meshkai ndiri kuchallenge ayi. Ngatisanganei ngoma huru 12 mapenzi. Kaka simba raMwari roratidzwa ipapo kwete zvekuona zvinhu zviri muhomwe. Makore ese agara ningoona zvinhu zviri muhomwe. Vanhu vanzwa nekungoonerwa zvinhu. Asi zambuko hapana. Taneta. Nyika yaneta. Nazvo izvi. Ngatisanganei ngoma huru. Muratidze kuti makatumwa zvechokwadi vaMakandiwa. Ndatenda mukuru wangu. Next video maprofita ojamuka oramba achiti ayewa zvamuri kutaura izvo hazvisi kumeka sense. Ndo zviri kutaura maprofita hanzi hazvisi kumeka sense. Kana imimi muri kuti mune simba wai muri kuda kutambisa simba panjuga wai muri kuda kuzviita zvenjuga hanzi wese muprofita achaenda ikoko. Wese ng'anga wese muprofita wese anoita nezvaMwari achaenda ikoko zvikuratidza kuti haana simba. Kuti titaura zvanofuka comment section kuti maprofita aya ataura zvine sense here kana kuti ataura zvisiri kumika sense. Hanze muBhaibheri chaimo njuga dzairambwa. Sei takuda kushandisa njuga isusu pachedu asi Jesu vairamba nyaya dzezvenjuga. Ndatione this video. Pamuzoro iyi shamwari hama nedzinodiwa. Hama dzangu dzekumasoro kwandonamata. Tirakudaira nyaya yakaiswa navaMakandiwa. Challenge yavo yekuti anoprofita nemadhimoni, ng'anga, profiti, ameno wese vada kuprova kuti vanhu vese havashandiswe naMwari nekuisa chinhu muhomwe mavo kuti chiprofite. Agona ndinomba 1 million. Chekutanga kana utori munhu waMwari hauende pazvinhu zvine hoka yemari. Mwari chaiye hashande pazvinhu zvemari. Kuti ono uchitobvuma
kutoenda pahoka iyoyo yababa vamakandiwa zviri kutoratidza kuti yo naMwari wako anotori nedhauti. Amen iyoyo. Nekuti Mwari chero Jesu Kristu marimwe zuro achiedzwa naRusifa akanzi ndipfugamire ndikupe zvese izvi, akati umambo wangu hauswe mari kana ipfuma yepasi pano, Amen. asi ndiyo kuti vanhu vaende kudenga. Amen. Paida kurerwa Jesu mutso chishanu, maJudha aibheja kuti profita toarohwa nani, vachimurova vakamuvhara maziso. Amen. Kristu haana kuprofita kuratidza kuti pazvinhu zvenjuga Kristu awani. Saka kana vamakandiwa vachizvitiwo vada kupuruvha kuti vanhu vese nevaprofiti nenganga dzese dziri pasi pano havasi vanhu vaMwari, obva vatisira mari, ukaona uchitobvuma kutoenda pahoka iyoyo, shuwa wawirira navamakandiwa kuti hausi munhu waMwari. Pane zvinhu zvakawanda zvokupuruvha kuti Mwari anoshandisa munhu. Vamakandiwa tikuvada pamberi nevamwe vaprofiti vari kuda kupinda muchallenge. Amen. Tiende paRural Hospital. Amen. Tiende kuparire Nyatwa. Amen. Kune zvimwe zvinhu zvakawanda. Kune vanhu vari kutoda kutoona Mwari. Mumwe atori padrip, mumwe ari kutadza kufema, mumwe ari paoxygen. Toendeko tonorapa varwere, tononunura nyika. Munyika munomu mutori nedzimwe nzvimbo dzinoda kufemberwa zimadhaimonds ari panya. Munyika munomu mune mvura iri kutowanda zhinji. Kune dzimwe nzvimbo dzekuita mafloods, handi ikatonamatira ikoko mvura isawanda. Kune zvimwe zvinhu zvatofanira kutonamatira. Magetsi ari kunetsa munyika umu, chikonzo kuti magetsi anetse, mvura haisi kunyanya kuzara, hadheka tonamatira mudzizi dzizare, vanhu vaone zvekudya. Handi tonamatira zvirwere zvida kuuya munyika zvipere, ndiko tizive kuti Mwari ari kutaura pakati pedu. Saka challenge yamakandiwa iyi ndinoona kunge shamwari dzangu dzine nzara dzekumasowe dai manyatsofunga katuma teera izwi raMwari kuti anokutendera here kupinda machallenge enhema. Hatisi kutya, asi ngatiratidze mamachallenge ari nani akafanira kurapa varwere. Ndo maonero angu. Amene anoshorawo pfungwa dzangu kana ndingatadzira, aiwa ndizvozvo munoende henyu kuchallenge, asi pazvinhu zvaMwari, Mwari hawanike pane mari. Ndapedza. Next update ivideo rava Miracle Paul. Prophet Miracle Paul ubuda uchiti inini kana zvirizvo ndakutoisawo 1.5 yangu million toita challenge. Iyo rangoedza vamwe vanhu, kana uchida ngatichiedzane futi isusu pachedu. Hanzi ndine simba rekuti imba yako kwairi ikoko usina kundishare, wangondifonera iwe wakati imba yangu ndoda kuti iswe marata ari pasi, ndinoisa marata. Hanzi ndine simba rekuti inobva yaisika marata. Adikani muZimbabwe muri kupisa ine maprofita oda kuratidzana simba, oda kuti inini ndine power rakawanda, ningi ndiani power rakawanda. MuZimbabwe muri kupisa. Kana uchida kuona mavideos ese emusi weSunday pachipisa kwa Emmanuel Makandiwa, kwa Prophet Emmanuel Makandiwa, gara wasubscriber wotena on the notification bell paTerare. Mugari makaungana paTerare panapa. Update yese ichange ichiitika ikoko uchaiwana futi panapa paTerare 263. Saka zvandoda kuita ndoda kusiya muchiona video raApostle Miracle Paul inisa Terare ndaenda. Tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Ini ndine 1.5 million. Kana iwo uchizigona uyautaura kuti mbegi munei. Ndakatora kuti simba raMwari rishandiswe for iwo Mwari wako uchimushandisa ndokuisira begi apa. Wotora kuti mbegi munei ndokupa 1.5 million uenda nayo. Simba raMwari harishandiswe for chandairamba nezuva. We don't use God's power. Kana tichida kutora kutesta newo wacho unofanira kunge uripo tichikutesta. Handitika saka inini like for me here. Handitika ndakati I'm open. Kada kunzwa Mwari wangu anoshanda sei. Ini handisi munhu wekuti unoda kundiinvite. Ini ndiri munhu wekuti unongondiroera phone kuti nda kuti imba yangu imbotakurwa marata. Ndotokuitira nditori pandiri panapa. Handina mangwana. Nda mangwana. Ndakasiyana nevaya vanoenda vachinotenga majournalist vachinodi. We know, we understand you. Understand you. It has been your custom. Nditika uonda kuramba uri wega sei muchechi. Ama yangu rega ndikutaurire. Ichasvika nguva yaunoombererwawo vanhu vogara pasi vachiomberera mumwe ndokunamata. Haukwanise kupersonalize heaven. Mafundisi ese nevanhu vese vari munyika munomu vari kunamata. Nditika saka we don't
personalized heaven. Atimuziva achaenda kudenga neasingaende kudenga atimuzivi. Wewe kana uchinamata uri koko, namata Mwari wako nezvaunotenda. Usadzikisira vamwe vanhu vari kunamata Mwari wavo. Nditika vanhu ndeva Mwari. Nditika wewe ukabvone vanhu uko vakasvika vakanamatawo nevakagara mazuva maviri wakaona vachazifarira vanongoendawo. Kune vamwe vanhu vasiri kunzwa ndiri kutaurei panapa ndine urombo nekuti vamwe vanhu vari kungokachikira vasiri kunzwa ndiri kutaurei, but kwandiri kutaura masoko aya vari kumaziva kuti ndiri kurevei. Tine vanhu vanotitevera all along. Da kuita false accusation, we know huge, but there are vanhu vakadzi vasikana, you pay all those people. Wewe unda kuramba uri smart. Every church you want to fight every church. Kuonaka kune mazungairwa vanhu vanenge vakaiswa mumabhodhoro vaya nditika vanenge vari kuti zvese we know kuti patiri panapa pandiri panapa handisi munhu anobhadhira kana anyone kuti enda unokomenda zvakati, but we know you have a lot of people who are on your payroll vanoti wakaona any post ya prophet nengi vanokomenda negative. We know those people, they are being paid behind. Iva neumwari kana uchiziva kuti une chekuita neministry yedu kana kuda kuti rwisa unenge uri kutambira kusiriko. Iva neumwari unamate ikoko hautooni tichiuya ikoko. Siyana nesu shamwari, siyana nesu. Nditika vanhu ndevamwari kana vakauyawo kwatiri mazuva acho vachinzi vari kuuyawo kwatiri ndizvozvo. Wewo vanhu pavaiuya kwauri hatina kumbobva takataura kuti kwakaipa. Tine vanhu vataiziva shamwari vakatengeserwa zvidhina vachinzi zviri anointed. Kona hatina kumboenda tichiparidza kuti Zimbabwe achidhina achisa anointed. Wewe ukandiona ndakutotengesa oil shamwari, siyana neni. Nditika siyana neni. Tine vanhu vataiziva kutengesa zvidhina vatina kutombobva takaenda kuno. Tinenge ari kutengesa chidhina ari kuti ari anointed, vanhu vakatengeswa zvakawanda wanda. Siyana nesu yekuti kana kuti kunaya inchatanga ndadaidza Mwari wangu mvura yonaya yomira. Uyo ari kufungidzira kuti Mwari wake handitika anozviita wodaidzawo Mwari wake vanhu wonayiwa womisa mvura iyi. Ndo zvandaitaura kuti zvinoda kuti zviitike. Saka indikauya nebhegi rangu ndichiti mubhegi mangu hama dzangu da kuti vanhu vauye vazotaura kuti mubhegi mangu mune munhu ndiri kudzikisira zvimwe zvitendero. Handitika neniwo wacho ndinofanira kuzviisa kutiwo mubhegi umu tikakuudzawo kutaurawo kuti mubhegi umu like now izvozvi. Handitika ini ndine 1.5 million. Kana iwo National Sports Stadium tamboikumbirawo kuti tiratidzane Mwari ari kunamatwa. Ndiri kufungidzira kuti Mwari wangu wandiri kunamata inini anenge muhombe kupfuura wenyu. Zvatichaita kana tasvika kuNational Sports Stadium isiri nguva yatiri kunzwa nekutsanangurirwa hurukuro yekuti vamwe vanoti nhai mufundisi tinoona makanga muchitaura nyaya yaJesu, asi zvekare pane nyaya iri pana Kings, pana 1 Kings chapter 18 yemuprofita ainzi Elijah. Munoionawo sei nyaya iyi mufundisi kuti Elijah vakadana maprofita, right? Nyaya iyi mudikani yakanaka, nyaya ya Elijah yauri kutaura, ende ini ndinoigamuchira chaizvo nyaya iyoyi, right? For me ndisingamirire vamwe vanhu maprofita kana mafundisi kana ani pana nyaya ya Elijah pana 1 Kings chapter 18 todi titarise nyaya iyoyi semamiriro ayakaita, tisina kuitarisa zvine ruvara runodzikisira vamwe vanhu kana vamwe vatendi, right? Tiri kuti isusu tiri kutaura ini ndati inini ndoda kuti maprofita vauye, right? Number 1, Elijah haana kuti ndoda kuti tiite mumba mangu pana 1 Kings. Handitika sei inini pandiri panapa pakaita neutral venue ngatiti National Sports Stadium. Handitika iwe wati uri muprofita unoda kuti uonewo maprofita, tinosangana pa National Sports Stadium. Nditika tosangana pa National Sports Stadium kwete kumba kwako, tinosangana pa National Sports Stadium topedzerana ka tichiratidza nyika kuti Mwari anofanirwa kunamatwa ndevako here kana kuti ndevavo. Handitika saka pandaitaura kumaprofita ndichiti musauya ndakuinvite kuti chingwa ichi tinoita neutral venue.
Elijah panapa watiri kutaura nezvakakaita neutral value. And Elijah haana kuti ndura kuti maprofita ava tiite zvakati kana kuti tiise moto pano tiise huni apa vaite moto. Akati tinoda mombe mbiri kureva kuti nayewo akazviisa. Wapaonaka nayewo iye akazviinvolva, hazvina kudzikisira. Akati chino chataakuita panapa ichi chinofanirwa kuzoburitsa kuti Mwari anofanirwa kunamatwa ndeupi. Wapaonaka isu tiri kuramba vanhu vanoti ndauya nebhegi rangu vamwe vese imimi hamusi maprofita saka ndoda kuti mutaure kuti mubhegi mangu munei. Tura kuti pauye vanhu vamwewo zvavo vari independent vanouya nebhegi apa iwe newo uripo totaura kuti iwe chitanga kutaura kuti bhegi munei. Handitika kana zvichibviswa zvinhu zviri mubhegi zvoiswa apo handitika touyawo isu totaura kuti bhegi munei. Handitika ndo challenge iyoyo izvo zvekuti ini ndinoya ndoti mubhegi mangu taurai kuti munei. Unenge wakudzikisira vamwe vanhu. Elijah haana kudaro, akati isai mombe mbiri, let us. Ndo zvakataura Elijah, akati let us. Handitika right apa kana maisa huni kana paisa ndobatidzwawo moto ndoshedza Mwari wangu. Saka ndo iyoyo muri inonditevera kana vanonditevera ndo kana taakuda kuratidza Mwari wedu atinonamata hatiende kunoratidza Mwari wedu zvineka kudzikisirana. Unongotaura kana uchida kunzwa kana uchida kuona kuti Mwari ari kunamatwa nevamwe ari sei, unongoenda pamberi pavanhu unotaura kuti hama dzangu